zvinoita here kuti makarorana murume nemukadzi, but murume kana mukadzi anobuda oenda kwaanoenda, kana totoina a day kana kuti 2 days asina kudzoka kumba, asina futi kutaurira mumwe wake kuti ndiri kwakati, kana kuti ndafambira nyaya yezvakati, kana kuti ndaenda kunoitei kwandaenda. Kana kuti unofanirawo kutaurawo. Imagine kuti mukadzi wako haapo pamba for 2 days, kana kuti murume wako hapamba for 2 days, but haana kutombobvira akuudza kuti aendepi kunoitei nani. Right. Imi mukutotaura anditika mukutotaura zvokuti day anditi inini handori sokudaro. Ini ndototi every minute kana munhu abuda kuenda ngatingoti aenda patauni anditika asvika patauni ngaataure now ndamutauni alright ndasvika anditika uyezve hakuna munhu anoamba kuti nhasi handisi kutouya ndakutonorara kupi kuhwange anditika without zvisingazive kana pasina kana imwe conservation amboitika panapa kutofona kuti aiwa kana anyari bosi kubasa anditika bosi ngedzeni tange ndadini ndazivisa mhuri yangu kuti ndomboenda kupi ndikuende kwakati anditika kuita kuti mugare mazivisana uye ugare umwe wakadini aziya. Zvazvinoita nezvekuti iwe unofunga kuti mukadzi wangu haana dambudziko nazvo anditika, but mumwoyo make semunhu anokuda anofila worried yekuti asimbodai munhu ari kure. Because nyaya yekutaura kuti munhu akutonoraraka indotora sekuti it's like inotoita senge wiki. Ngatikoti 1 hour kana wafamba kwerwendo wasvika taura undasvika anditika zvinobatsira relationship yako, zvinobatsira iwe nemukadzi wako kuti muri igare chiziva kuti I'm not going to be worried about kuti nekuti unongochingoziva kuti munhu wangu ari safe kwaari ikoko. Because imagine kuti munhu wangu buda wainda right inobata tese bozi ona iwe munhukadzika ngaataurewo kuti sweetheart ndasvika anditika ndasvika kuya bozi most ukatarisa waiwana uchizonetsa ntunhu zviri kuduka anditika zvinonzi musuya wakaenda kwananhingi asi hauna kutaura kuti wakasvika. Asi handizivi kuti sei ukazvitarisa zvinhu izvozvo zvinhu zvinotoitika pakuti kana pazoita imwe nyaya anozokutaura kuti ndinokususpecta something I don't know kuti haana kana kutaura and futi handina kuziva kuti wakaendera chii unobvira wataura unongooneka chauri kuhwanza kuti hausida kuti ndizive location yauri things like that. Sakutoreva kuti any nyaya kana any chinhu chawafunga kuti uite anditika you have kuti utaurire mumwe wako kuti shamwari ndadai kana ndasvika. Zvakanakira zvinhu zvitoita izvi, zvakanakira kuti trust neimba yenyu igare iri pachi iri stable, inogara iri stable kuno kuti hapana kufungirana kunozouya, hapana kuzopomera kunozoita sei kunozouya, uye that connection yekuti waudza mumwe wako munhu anogona kutorara ari very peaceful uye asingatombofunga kuti asijamanawa kune zviriko pamukoenda futi netekevhe anonetsa kudofona so kuita kudoisa WhatsApp pamwe kana data things like that. But ukazoshayiwo wako data wabva kumba wataura kuti wangu kana kuti baby kana kuti ameno whatever zvamunodedza kuenda kwakati pangoita any emergency anditi ndosaka mafoni ariko ekuti inozivisana immediately anditika sha I'm going to be late tonight because of madhiri ekubasa kati because oro mota yedu yaita breakdown anditika then zivisa mudiwa wako kuti azive kuti uri kupi. Please let us know kuti muri kuzviona sei nenyaya iyi, maonero atiri kuita ndiwe here kana kuti tofanira kugadzisa papi, tiri kuonawo zviri zvere. Musakanganwe kufollowa kana kusubscribe kana muri kuona muri kuYouTube. Siyaiwo comment, moshairwa mashamwari enyu